muri Zimbabwe kwazovhugwa hombe manje notoona kuti vanhu uya vatara zvavanoda nekuda kwaKudakwashe Mnangagwa aiwa chitiko chakaitika kuti akaadresa ma-empty chairs. Vamwe vakati aiwa vanhu vemuZANU-PF vanenge vari kunyepedzera kusekerera ED Mnangagwa vanhu vakatara zvavanoda, asi vazonyatsa kubuda chokwadi zvikanzi aiwa Kudakwashe Mnangagwa anyatsobudirwa pachena nevanhu vemuZANU-PF nevanhu veZimbabwe. Muri Zimbabwe sanambopinda mashoko ezora nhasi nokurudzirwa wasubscribe wolike wotina on the bell icon tiramuchiona mabhitsa nokupa pano paZim News Live. Nokuti pane picture ratenderera ramuri kuona iro muchiona kuti aiwa Kudakwashe Mnangagwa ari kuadresa aiwa vanhu vasingatombopfurika na 10 asi muzi ho rekwanisa kana kwakumudhita kana vanhu 500 muri Zimbabwe. Chitiko ichi aiwa chanyatsa kusekesa nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Vanhu vakati like father like son, vakati aiwa Kudakwashe Mnangagwa anyatsa kupuruvhira vanhu kuti aiwa vanhu havachadi Mnangagwa nekuda kwekuti akaadresa boardroom yanga isina kana vanhu vana kutomboona atenda aiwa meeting yake yaiadresa. Muri Zimbabwe vachitiudza munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Sezvamunoziva kuti Kudakwashe Mnangagwa variko kufinance, sezvamuri kuziva kuti aiwa munyika yeZimbabwe nhau dzefinance dziri kunetsa, sezvamuona kuti mutundi mwewe hausada kumbobvunza nyangwe financial policy. Satudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Ine comment section medu aiwa musakana kusubscribe kulike otira the bell icon. Tambuchira mabhitsa nokupa pano paZim News Live.